ita mwari wa masimba, ishe wedu wokudenga, ropafadzo yenyu ngaifambe neni, kukhanya kwakho uhambe lami, nyasha dzenyu dzigare pandiri, umusa wakho uhlale kimi, munditungamirire mwari, lenkosi ndigobata zvinoonekwa, ngibambe okukhanyayo. Nasi ndinoda kutakura zodzo, namhla mfuna uthwala ukukhanya, zodzo inoshandura zvinhu ukhanya okuzaguqula izinto paupenyu, empilweni, zodzo inochinja zvinhu, ukhanya okuntshintsha izinto. ndoda kuti upenyu hushanduke, ngifuna ukuthi impilo intshintshe, ndichibatawo zvinoonekwa, ngibambe okukhanyayo, nyasha dzekudenga umuso wezulwini dzigorapa kulaphe pese panoda kurapwa lapho ufuna ukulaphwa paupenyu hwangu. empilweni yami. Ndinoziva makawimbika mwari, ngiyakwazi lina mlimu, ndinoziva hamunyadzise, ngiyakwazi awunyangisi, ndiropafadzei, ngibusisani, mundiitirewo zvitsvene ngiyenzele okuhle kubva nhasi nekuenda mberi. kusukisela namhla usiya phambili. Ndinoda kuti ndigare muukuru hwenyu, ngifuna ukuthi ngihlale phakathi kobukhosi, ndifambe munyasha dzenyu ngilale nokusingaperi. lokungapheliyo. Mwari wa masimba, mlimona amandla, fambai neni. hlalani lami, Mwari womuprofita. mlimo womprofita. Amen. Amen.